Koma Nyasha makasimba tiripo makadiwo mkoma tinani koma Nyasha Chazika ndeipa Chazika right captain we Dembare vanhu vadonyasozoti mkoma Nyasha mazuva makari wabhora paDembare apa makore api Dynamos ndakatamba 2001 2002 and then 2003 vandatengwa nchienda kuSouth Super Sport. But then ndakusouth ndakazoita ma-injuries pandadzoka 2006 vandatanga kutamba futi Dynamos, and then injury yangu yakazongoramba ichingoaccumulate time to time up to 2008 pananda kuRangers ndo pandakazongodecide kuti rega ndiregere zvangu ndisiyane nezvebhora through my knee injury ndakaita ndiri kuSouth. Saka mkoma chimudze madays amaiva captain we Dynamos kuti ichiri kunzi Bambo Chungas Star Kids zvanhu zvakamira sei mazuva kids netano there was a rengo yakangoitika yemasenior players anga akanetsana nevanhu nemadhara club, and then they decided kuti takungoita project yemajuniors, takungotora majuniors, let's promote our juniors. And then there were guys who were equally good who foot ana Eddie, ana Sam, ana Leo, to mention a few tatakawanda. And most of the guys they were talented, but unfortunately project yamdara inakuzoenda kumberi. But project iyoyo yanga ine vanhu vanga ine talent isingaita. Team yenyu ndo yanga na Norman Maroto. Yes, the likes of Norman Maroto, Ed Mashiri, Samson Choruwa, Leo Kurauzone, Namdara, the late Andrew Chifamba, Jangari senior. Neno Futa was more like a senior. Pani those guys muzataitamba nazo. Ndimamune Ambend mchitamba mu Dynamos parfaro. Yeah, Ambend ndakazoitora kuna Andrew. This other game akwara. Indandiri vice wake Andrew ndiangari senior, so he was the captain of the team. But pakangokwara ipapo mudhara akabva ngoita Faith nini akati no Nyasha iwe zvinezvi ndiwa captain, and then panangotorawo from there. And it wasn't first time yangupfeka armband, because armband ndakamboipfeka kuma under 20 nekuma under 17, so zvinhu zvekuti ndatongojaira kunge ndiri captain since my childhood. Right, koma makwanisa tutudza makore waya makatamba bhora mwana 2002 ikoko life yachingamira sei, mari dzaitenderere mu game? Yeah, life yanga ichiri yakanaka, isusu taitochiva like the way I grew up in ndakatokura nevakomo wangu anagari mukangairwa, they played for Dynamos, ana Ernest Masango vaitotamba muCanet Dynamos team that time. So taitoziva kuti Tuesday mari yavo yaitouya, and taitoziva kuti Tuesday reserve tikawina 300 yedu isusu yaitouya, taitambira 300 that time kureserve, but yanga itori mari yakawandisa stere taitokwanisa kutosustain a life ne300 iyo yataipuwa. First team yaipuwa 3000 isusu tichipuwa 300, but taikwanisa kusustain. Right, mkoma ngatimbotare makore wayo kusvika pakuzoita mhuri, mazoitawo mhuri rini, makazera sei, makambogara kupi, zvichifamba sei mazuva? Yeah, after, and you know, life after football is very difficult. Vanhu vanozongokuneglecta, especially waita masituations ema-injuries. Ndaingotenderera mukoma wangu handikunyeperai. So there was one time ndakasangana nemukoma wangu ainzi Colin Kodza, anga ine imba yako, and then ndiyakatozongonditora vatanga kugara neni. Ndopandakasangana nemukadzi akazenga mukadzi wangu, but unfortunately takazongosiyana zvedu, but that was my first marriage. Pakaitwa vanhu here pamarriage? 2, nditonewana 2, one ari grade 4, mumwe wacho ari grade 3. Yari grade 4 wacho atoita number 1 this time, atori muprefect at grade 4. Saka nditoriwo proud kunge ndine family yakadaro. Pamwe kuna ungadongozawo zvikonzera toti zingosiyana madam? Munongoziva mazuva ano nyika inaumira mushe, hazvina kutanga kuitika kwandiri, zvinhu zvikutongoitika now here and there. Saka zviriko like alright zviriko right. Sango manengo kari basi mchigara muri mega nezvindane
almost 4 to 5 years. 2 to 3 years. 2 years. Right, mukoma tikaona masaisai zvakatendera chinzi ngoma Nyasha Chazika zvinenge zvinyatsofamba zvakanaka muza social media anoita zvakawandisa vamwanisa maspice vachinyepa achita sei ndosaka tatiye kunozota nemizwara nhasi chimbotionesai life pamuri zvakamira sei. Ndingangotangira kuti pane this other article yakambobuda futi paFacebook, and then after that article ndakatanga shamwari dzangu dzanziri kunzo dzakatanga kufonera vachibvunza kuti kuchi chiri kuitika pane zvinhu zvataona, and I got a lot of support from other guys vangu vari kunzo like ana Benjan, ana Timo Chirozhan, nemwe wacho ari kunongo anonzi Wilfred Chirwa, vakakwanisa kuita association yavo yavakabatanidzira mari, and then they sold me about 200 something yavakanditengera bhero because ini ndoita zvekutengesa mabhero. Pekutangisira ndakatanga ndabirwa ndarobhwa ndazosungwa, and then ndasungwa kudaro ndo pakadzikira business rangu ipapo. Munhu murarama nekutotengesa. So ini ndorarama nekutengesa, but then kubva pandaka I'm so grateful pana vanhu vakandibatsira shamwari dzangu dzese, but pane zvakazoitika futi. Ndakazoita futi urwere hwasister kwazitanga kurwara, business rangu raifamba zvakanaka, zvinhu zvese zvaitoendeka, ndaitokwanisa kutobhadhira mabills zvese zvichitoendeka, but kuzotanga kurwara kwaita sister wangu manje first week yaJune ndoko kandzorera kumashure, and I had to pay my bills yekuti ndaenda naye pa 24 hour. This other time ndakabhadhira 260 at once ka1 kuti arapa, and then a problem yacho vairamba ichaccumulate, anga ine problem yemudumbu, so akatozosvikira pakuitwa operation. Ndaenda naye kuparire nyato, still taitoita zvekutokiya zvinhu zvacho kuti zviite sei zvibude, sezvo ndiri munhu anoita sei anorarama nekutengesa. Saka pandave zvino izvi hapasina unimirira zvakanaka mukoma. Ndadzokera futi pai pandakambenge ndiri pai nesituation yekuti sister wangu akazobatwa nekurwara. Hakusi kuti I have to get help each and every time, kana inini zvinotondishoresa kuti I cannot kuti pese pandaita problem ndowana help, pese pandaita problem ndokwanisa ndikaita problem ndokwanisa kuzvibatsirawo ndega, ndikaita problem ndokwanisa kuzvibatsira ndega, but at the moment nima situations andanawo izvinezvi handisi kukwanisa kuzvibatsira. Maresources angu ese akapera ndichirapisa hanzvadzi yangu. Mangotara yenyu zviri zvitatu pana mukoma Nyasha machengetero vari kuita, indorangira kuti kushanda kwese wangu achiita vari kukubatsiridzai muurwere wanga masangana nawo mukaitwa operation. Tingori tumba medu Nyasha ndiye mukuru wandini. Nyasha ndiye akatoona zvese kuti ndaitwa operation zvanga zvachidiwa, anga nebusiness rake raanga achiitawo, but mari yake yakatosvikawo pakuita pakupera achindirapisa. Haana vanondisiro, tingori tu chete iye neni. Saka ndokumbirawo vana veZimbabwe kuti mubatsiro hanzvadzi yangu kwabva neni kure. Maita basa tete. Kune vangade kukubatsirai, rubatsiro mungatarisire mimi nderupi? Kuno mwana ngoda kuti ada kupe basa, mumwe muda kudra mabhere wayo, munoita sei kuti musumuke pamuri apa, chamunganyosotera chipamwe penyu mimi zvingabatsika nesei? Ameno pamwe mukoma mungade kupindura. Inini I think Nyasha anoda rubatsiro munhu webhora, life yake iri mubhora. Ndakambotaura naye kuti chimbotry kuenda macourses ebhora uwanewo kana CAF A CAF inoita kuti uwane team yekukocha. Vanhu vakawanda vanoziva ability yako yekuti you can coach kana big teams. Unotanga uri understudy uri kuma teams unokwanisa kutosumuka in that way.
tikada kutaura zvekuti aende muindustry anga arimo last time angatanga tese patipz up tikatochisenza zvinhu zvacho zvekuindustry mongoziva kuti hazvinyatsoita kuti munhu uite life because it was a seasonal ningiri job saka akawana that ningiri help yekuti aitewo macourses coaching akawanawo mabheji ake anoita kuti akwanise kukocha Premier League team kana kuti ma-first division teams iwaya, and I think anokwanisa kubatsirika that way. Ndo chinhu chihombe chinoita kuti iye pache zvake akwanise kuve self-sustainable. Right. Mukoma Nyasha, zvekukocha nhabvu izvi zvatana mukoma izvi munozviona sei? Ndokubasa kauku mukoma. Ndokubasa kwedu chaiko chaiko ndokwatinozivikanwa nazvo. Zvimwe zvese zvatirikuita izvi isecondary. Ini ndo passion yangu ndeyebhora. Because bhora riri umpfungu umu. Harifera kabuda. Ringangopera uku. Mhanya ichichi but umu maribudo. Saka inini like zvataurwa namukoma. Just daba paine wangwana unokwanisa kuti nditorewo mapapers angu kana zvekuti munomuka zvinonetsa. Take long kuti ukoche bhora muPremier League. Isusu tiri vanhu vakatamba bhora but it can take you 8 years kuti unge wakunzi coach anokocha muPremier. But kuwezi kumwe munhu achitotamba like ana De Bruyne atori neUEFA license achiri kutamba achingopedza bhora atopa bench. Ndozvatinotarisirawo kuti at least but tinoomeserwa kuti panapa ndine level 2 yanditori nayo. Level 2 yekundokwanisa unokocha madivision 1 ngiri madivision 2 nemamwe ma-small clubs kana nema-schools. But mukana wacho iwo hatiuwane mai because tetingotsikirira. Kumwe bhora rakukochwa nematicha chichi but vanhu vakatamba bhora chaiyo havasonyatsopuwa first preference. Saka haminoti tichazokocha orini but passion yangu inini I want to be a coach. Right, mlaita coach mukoma. Zvatamboti apepa kuti social media unoita zvakawandisa vamwe vachiti mukoma Nyasha vakuita zvemadrugs vakuita sei ini panda kuona iyi ndatoshamisika kuti kumukoma Nyasha kunzaita zvemadrugs vandisiona udrug wacho makwanisa kuti jekesera ipapo. Vanhu unongoziva vanhu they say different perspectives when they see someone. Kutaura chokwadi handidi kunyeba zvangu zvemadrugs chaiyo handaziye but handidi kuramba fodya zvangu. Ndiri munhu mukuru, I cannot lie. Ndiri munhu kuti ndobatsirikana fodya ndinoputa not zvemadrugs. Fodya nembanje ndoputa. Doro ndinonwa. But zvinhu zvokuti ndakakura ndisingazviite zvinhu izvozvo. Ndaitodzinga vanhu vaitoita zvinhu izvozvo. Bvunzai kana mukoma wangu anokutaurira. Ende nanhasi iwo havanwe but inini ndakazotora road siriyo manje kuti nenyaya kuti zvinhu zvaoma rega ndimbodai ndimboputa izvi ndimbodai. But kutaura ichokwadi handisi munhu wemadrugs. Asi fodya ndinoputa but madrugs zvana brongo zvana toriro zvako mazuva ano handitoziziye zvinhu zvakadaro. Asi doro beer and ma-cigarettes Right. Zvinhu zvekuti ndokwanisa kutozvisiya once ndangoona zvinhu zviri tangible zvokuti ndokwanisa kunge ndichiita zvinhu izvozvo I can leave those things because zvinhu zvandakakura ndisingaiti. Saka ndinokwanisa kungozviregera anytime. Koma mambotanye urwere hwasisi wanga muchibatsira uya murama muchibatsira enezvi zvapapi vashura machida mabuse vachitobharira mabuse kana kuti zvakamira sei? Sister vangu vari kurwara vachitoda kutobatsirwa and you can see handini mambovaona paipe kana kufamba chaiko kutovanetsa kana zvimwe zvinhu zvakawanda ndindotovaitira apa ndiri munhu wemurume. Mwana wamai vangu ndiye atonitedzera kumashure kwangu saka kuti ndimusiye ndomusiyirani. Saka ndakangotora burden iyo ndikaisa mumaoko mangu. Mwari wakatitungamiriro through process yacho yese akatondibvunza kuti ndakatomubvunza ndikati ndosaina here kuti operate zvikanzisainai baba Ashe ndikatomusainira akaoperate and operation yake yakava successful ende ndotenda Mwari ipapo. But nyaya iringonetsa inyaya yemedication yake kuti awane mapiritsi kuti ronda rake ripore. Because akaitwa operation hombe padumbu saka ronda rake ndo chiri kumunetsa nanhasi. Alright, mukoma vangari kukubatai vanokubatai panhamba dzipi? Vanoda kuziva
phone number dzakubate vada kubatsira unobate pa number yavangatotibata vanokwanisa kutibata panhamba dzasister wangu dzinoti 0775 506 159 0775 506 159 anonzi Gertrude Chazika. Inini at the moment handina phone. Alright, mukoma mune mashoka mungada kungotaura chichiparadza. Ndinoti kunyika kubatsirana kuripo ende nenyaya dziri kutaurwa dzemadrugs. Nyasha haana zvemadrugs zvaanoita. Of course angangoita ake problem yeattitude because munhu anokurumidza kushatirwa. Mukangopesana padiki diki munhu anokurumidza kushatirwa, ndosaka vanhu vachiti pamwe maybe ndozvingatove problem yake nevanhu. Munhu anokurumidza kureact, especially ukada kumutaurira zvehistory yake vanhu munovaziya. Vanhu vanotaura kuti wakapera wakaita sei, wakatya mari, wakazodii, zvinhu zvekuti anoreacta ipapo kana kubasa chake kuti akaita aitoita busy yekutodaidzwa kuti munin'ino wenyu arinetsana nevanhu. Ndikuti chii kuti vangositaura zvekuti anje wakapera wakazodii. Zvinowanika mulife, munhu unopera, bhora rinopera nekufamba kwemakore. Kana isusu takatombobata bhora but nekufamba kwemakore zvinopera. Koma ngatimutanye state yema atikani macelebrities edu muZimbabwe. Munoona sei marambiro anozoita after career yavo yapera? Macelebrities edu aya zvinototangira pavanenge vatori macelebrity pacho. Vamwe vacho tokwira nawo makombi. Saka ucelebrity wavo ndewe kungonyorwa mupepa, ndopaunogumira. Mari chaichai tinonga kuti hanzi imari yekuti panguva yavanenge vari on peak vanokwanisa kuita zvese ende motikari mawewishers anenge achiuya nekuti vari nezvavari kuda kubva kwavari, vanovapa kana mota dzekufamba nadzo. Isusu toona vanenge vanhu vane mari, but just after apera zvinongoita 2 years anenge ato munhu ari down zvekuti munotoshayiwa kuti ko munhu uyu akaita sei nemari, but mari yacho haisiriyo yatinofunga isusu yavanenge vachibata. But zvinhu zvekuti anenge akaunganirwa nevanhu vane mari, vanounganira vanhu vaita sevanenge vane mari. At the end ivo vakatadza kufunga zvekugadzira upenyu kumberi, nekuti vane life after football. Chinhu chinenge zvakutoda uchitambira mari chaichai, uchitambira bhora rekuti unokwanisa kuronga kuti ndoenda kuchikoro here, ndoita zvipi, ndovhurawo kabhizinesi here kanoita kuti mangwana kana bhora rangu rapera ndozowana kwekutanga nako. Vashoma mukatarisa izvinezvi vakaita zvebhora zvaizvi vari kuita life yakanaka after football. Vamwe vacho kuti vaona vachiita life inyaya yekuti vane mafamilies anovasapota, vane kwavakabva kubackground dzavo dzaivasapota nekuvaumbiridza kuti vave neupenyu after football. Thanks koma panyaya unga ndakanganwa kubvunza wangu 1 yekuti kuvabereki vari kuva haini ndiri nherera mukoma, ndakaita nherera ndofunga momzi wangu wakashaya. Musi wacho uyo ndanditori negame, ndo wanga ari mafirst games angu madays eindependence, that was muna 2000 vakatoshaya nditori mukembe, nditori negame Rufaro musi wa14 kana 15 April. Game iro handatozombotamba 2 games idzodzo reindependence nererhinos. Vakatoshaya ndiri mukembe, so tiri nherera nehanzvadzi yangu hatina baba hatina mai. Ndikakudza ilife yandorarama nehanzvadzi yangu tiri 2 inorwadza, but hama tinadzo, shamwari tinadzo dzakatoitira zvinhu zvakawanda. Like ini ndinorwadziwa neshamwari dzangu ngoma, handorwadziwa. Shamwari dzangu dzakandirasa singaite, vanhu adaibhadharira chikoro ini, chitovatengera uniform, chivatengera mablazer, chiwapa mari. Saka ndinorwadziwa like zvanga zvitaurwa namukoma wangu. Ini handisi munhu wemadrugs, but vanhu vakandirasa, vakandibata kunge janki, kundikantora kundikanda mubhini, kutoedza kuda kutobuda mubhini imomo ndiri ndega neshamwari dzine mari dzekuti ukatoona apa zichifamba nemari janga iri best friend yaNyasha munoramba. Saka zvimwe zvinhu zvinondirwadza izvozvo, handingatambure vanhuvo varipo
vamwe vatori nemari dzangu dzandakavatoakweretesa, but kuti ndiwane mari idzodzo zvinotondinetsa kuti ndodziwana sei. But upenyu hwe ndakangotambira ndikavisa kuna Mwari. Asi mukomo wangu handingana problem. Chese chinenge chanetsa ndiwandotanga kutoudza. Blajimi toita sei? Ndiwanotondipa advice chaiyo. Ende ndiye munhu anotondida zvokuti dai ivo vakaenda kumberi neupenyu dai ndisiri kutombotambura sematambura andoita, because munhu anondirakisa rudo. vakuru vakati mhembwe kuzvarira pavanhu hunzi nditandirwe nhunzi. Mhuri yeZimbabwe, I'm pleading with you all. I know you guys, you've done it pana Mukoma Never. You've done it on all the people that we have interviewed here on Zimbabwean TV. We have done it. I'm proud of you people. It's high time we come again and hope Mukoma Nyasha Chazika. He's an able-bodied man. He just needs that push that we all need in life so that he starts afresh. It's not like he was not working for himself. No, he was, but he has a burden. He did not neglect his sister. He is taking care of his sister who was operated, who went on an operation. So the good people of Zimbabwe, I know you can do this. The numbers are appearing on your screens right now. Please, let's reach out to Mukoma Nyasha Chazika so that he can rise up again to be the star that we always knew him is. So much Mukoma for giving me another chance. Kutenda Mwari, maita basa. Phone number dziri kubuda pama screens enyu pepa. Mukoma Nyasha unongostara kuti zvekupedzisira zvavo. 0775 506 159. Ndodzokorodza zvakare 0775 506 159. Anonzi Gertrude Chazika. Thank you so much, good people, for watching Zimbabwean TV.